Shawan Express. Varumeti taurirane parundura tiri kufamba naro runoda tibatsirane kureva tete mushandira pamwe. Amati taurirane parundura tiri kufamba naro runoda tibatsirane kureva tete mushandira pamwe. Zvamunoona zvikomo zvinotambidzana mutewani zvichireva rumeri Mwari kombe churu. Zvamunoona zvikomo zvinotambidzana mutewani zvichireva rumeri Mwari kombe churu. Kune vanoda tete hazidi kumanikidzira, hari yedu tikangomanikidza bhonzo inotsemuka. Kune vanoda tete hazidi kumanikidzira, hari yedu tikangomanikidza bhonzo inotsemuka.
kushandira pamwe unongobatsira kuti tose tibudirire tisingasarudze vamwe kana kunanzanadza kakora tisingaite vamwe vokumanikidzira asi kureva uri kumanikidzira kana muvengi wako mutori mese munzira kushandira pamwe unongobatsira kuti tose tibudirire tisingasarudze vamwe kana kunanzanadza kakora tisingaite vamwe vokumanikidzira asi kureva uri kumanikidzira kana muvengi wako mutori mese munzira mudiwa wako chaiye ibanzora kumanikidzira rinokutsemurira hari ibanzora kumanikidzira tezvara vako chaiwo ibanzora kumanikidzira rinokutsemurira hari ibanzora kumanikidzira muviri menyu chaimo ibanzora kumanikidzira rinokutsemurira hari ibanzora kumanikidzira ibanzora kumanikidzira ibanzora kumanikidzira sindiketi yako kwega ibanzora kumanikidzira inokurova nze ibanzora kumanikidzira ibanzora kumanikidzira ibanzora kumanikidzira inokutsemurira hari ibanzora kumanikidzira basa vako kuchechi ibanzora kumanikidzira basisi wako kubeni ibanzora kumanikidzira ramangondo mate kudeni tozvitangidza zviye zvedu zvedzenze pageto redu kadzenze ramangondo mate kudeni tozvitangidza zviye zvedu zvedzenze pageto redu kadzenze dzenze dzenze machinda angu kadzenze dzenze dzenze pageto redu kadzenze chokwadi kasitange tuone watsoka zvakare polite gift gwatinyanya wani munhu mupfupi akareba wamunzwa here kedha power kedha mdara pasmonius gift gwatinyanya waya weruboshwe pasio gift gwatinyanya zunza mukwende